Jesu nkosingia kala kosingi sizengia leta ukubila kwako ugitate nje gitate nje sondeza usindiso ugitate nje gitwele isono Jesu geskazi lako ngizanze Ogutanda wakongenze ugitate nje gitate nje sondeza usindiso ugitate nje emithe imisebenzi ayikho kimi nankosi elizo kongizize ugitate nje gitate sondeza usindiso ugitate nje giyaguka kuwe nkosi gibheke nyaweni zakho umsebenzi uqaliwe ungithathe nje ngithathe nkosi ngithathe sondeza usindiso ungithathe nje ka uthanda ngisebenze ingqondo yikhaliphise mina ngisebenzise ungithathe nje ngithathe sondeza usindiso ungithathe nje ukuphela komsebenzi ngaseyiphelile impilo ukukhala kwami ngoba nkosi ngithathe nje ngithathe nkosi ngithathe sondeza ungithathe nje ngithathe nkosi ngithathe sondeza usindiso ungithathe nje ngithathe nkosi ngithathe sondeza usindiso ungithathe nje sondeza usindiso ungithathe nje sondeza usindiso ungithathe nje sondeza usindiso ungithathe nje. So I am coming to you from specifically a clinical perspective because my work involves family therapy. Ndizvoka. Saka tinoshanda nema couples akawanda nevabereki nevana vavo nema individuals. Pane tumwe tuntu diki twaunosangana nawo twaunowisha kuti wakumanaka if only people knew these things lives, families would be enhanced. I've also, so we've been married for 32 years this year. And we've got 3 adult children. One wachari kutena 30 manje. She's been married for 5 years. The youngest is 20 something. Ndizoka. Saka tine ka experience kako futi. Kekuvewa na mbuya naika nekuraise vana vachikura kusvika pa level iyoyo. And I'm going to share with you a few personal experiences. So clinical experiences and personal experiences, and we can learn from each other. What we would also like to do is for us to make this conversational, make it engaging, so that we can learn from each other. And the topic for today is family life issues across the lifespan. Why is this important? Dzimwe unofunga kuti urikuda kana tikati family life unotarisa stage yauri yeupenyu, and then you are focusing on that. But guess what? As an individual, muri tete, muri mainini, muri sekuru, muri mukoma, ndizvoka. Saka you find kuti ma issues iwayaya across the lifespan pane paanoto apply to you. So we would like you to think about your personal family, think about your neighbors, think about
other people in your life and see where you can make this work. So I'll start by sharing with you an example of what's been happening. So one of my friends, ane murora wake munyowana, ndizvoka, achangouya. And so she was telling me, taka visitira murora, apparently vakaenda zvavo pachivanhu vasina kuannounce. Ndokusvika ikoko murora ari kufara neshamwari dzake, kufara shamwari dzakanaka dzichisikana pasina chakaipa. Masiders, munaziva masiders? Tudoro twakanaka twepinki netwegirikini. Ndizvoka. Apparently murora is expecting. Mazvona. Saka hey, kunzwa kuti makoti ari kunwa when she is expecting hana yangu inorova, because there is a condition inokonzereswa pamusana pealcohol, inonzi fetal alcohol syndrome, yekuti mwana anosara otobuda mafeatures ake kumeso atochinja, maziso ave further apart, manza yave flat, brain inenge yatokanganisika pamusana pealcohol. Vamwe venyu muchati kutotaurira zvealcohol muchechi mufunge vanhu vari kuita sei? Vari kunwa. You go to a workshop, you go to a meeting, muripo makawanda, and you might find you are the only person ari kuda kuorder fanta kana kuti juice. Handi mazvona. And hana yangu inorova knowing kuti ukaita mwana ane fetal alcohol syndrome, mwana yeye idambudziko for life. Uchange uchimutakura kumusana, kuchikora haakwanisi kudzidza munormal class, haakwanisi kutamba nevamwe vana zvakanaka, haadjuste. Mwana wekuti muchachengeta for a lifetime. Apabataka. So unobvaona kuti it's important for people to have an appreciation of things that might occur kubva vari vadiki kusvika across the lifetime. Handiti? So tinotanga panhau maybe toitangira zvedu padating, vanhu vasati varoorana, vanhu vasati vave pamwe chete. Imimi ndiri kuona kuti vazhinji venyu munodaro pamwe vene vana vari pamadating stages naika. What are some of the things that are important, that are critical kuti vanhu vazive patime iyoyoyo? Yes. Your beliefs. Your beliefs. I'm glad you bring that up. Vangani vedu vakanyatsogara pasi nevana kuti munyatsoti nawo nemo. Izvi ndo zvatinobelieve. This is what we expect. This is what we expect. Munoziva kuti zvinhu izvi nyaya dzemabeliefs dzinowanzozobuda munhu akuda kuchata ave kunzi chiendai kuchurch board because watorana nemunhu wasingaita sei, watisingatarisiri. Nditika kana kuti munhu anenge azouya naye musikana kana kuti mukomana, imakutoona kuti it's too late. Kazhinji patinozopepuka bako tinenge tatoita sei, tatonayiwa. Handitika? So chimwe chinhu chatofanira kudrila muvana vedu chekutanga ivo, it's their relationship naMwari. Kana ichocho chikange chiri right, we believe kuti mwana anenge akuziya kwekuenda. Chinhu chatinoona kakawanda ndechekuti when people come for premarital counseling, for example, vazhinji, because things are going well, havasati vanyatsoona dambudziko rekusiyana kwemabeliefs. Dambudziko rekusiyana kwemabeliefs rinowanzomuka kana paine chazoita sei, chazoitika. Pamwe muruda kunoroora, kwauri kunoroorwa kunzi hakudiwe zvakati, ndiani anoenda kunoroora, zvinofamba sei, even kuti process yachona inofamba sei, who goes, how much you do we. Munoziva kuti michato mizhinji inopararira paroora. Vana baba vane zvavari kuda, vekwauri kuroora vane zvavanobelieve nezvavari kutarisira. Pakuroora ipapapa ndopekutanga panotoparirira muchato. I remember umwe munhu achiti I was shocked kuti munhu anenge achiti vabereki vangu they are stupid. Naika vari kutry kuronga madates, vari kutry kuronga maamounts, vari kutry kuronga magrocery nemalists, and uya mukomana nehama dzake vakatarisa vakati this is rubbish, this is stupid. Uya akavhunduka because kwavo haasati anzwa kuti vana baba vake vanganzi vari stupid. But there are some families who are very reckless with words. Munozviona? Saka already patoita
inonzi an equal yoking in terms of values, in terms of beliefs. You wanted to say something? Yes. Right. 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 How do we treat that? Iwe semkwasha urikutarisirwa kuti unge uchiita zvinodiwa asi iwe wauita sei haubelieve naizvo zvizvo. Saka zvizhinji zvachona zviri kuuya pakuti vanhu vangodanana pachavo havana kugara pasi kuti vaadrese zvinhu izvi. Zvazvinoita ndezvekuti once vanhu vadanana macases acho aakunetsa kuadresa. Kuti muchaadresa zvinhu izvi kana once mangopinda it's now very difficult kuti muchitanga. It's difficult for the couple to address the issue. It's difficult for you as parents to then come in because it's too late kuti muchipinda. Vanhu vaya vanenge vatofamba nerelationship maybe mwatove kuexpecta, we don't know. And for you to now then come, it's difficult. And for you to impose kuti isikwedu hatidi zvakadai. Not very long ago, ma-issues iwa anenge akusimuka kuti kwedu hatidi chakadai, kwedu hatidi chakadai, hatidi mapfekero aya, hatidi maitiro akadai, so you know, and then it becomes hard. Saka pamagrocery list zvichanetsa, pazvikafu zvamuri kubika ipapo, in another function, someone, a relative, very close relative, offered to prepare the food, and they went all out in what they believe is food, which everybody else maybe family anenge achiti zvatita sei hatidyi, zvikatoiswa patebhuru hatichaita sei hatichadyi. Munozviona? Okay. The value systems. There are families kuti munokura mutobvunza pana bati mudoro ingozvite sei vanamba mudoro. Saka mangani ma-value system anoiswa mudzimba ma-certain families. So mubvunzo ndokuti isusu value system have we instilled kuti kuti mwana wedu iye tiri kuziva kuti chero tisipo ari kugona kuzviita sei kuzvimiririra in who they are choosing, and even in scouting kwavari kutasarudza kwachona kuona kuti zvinozopindirana here. Tiri cheseka? Because pamwe mumwe munhu acho anenge achida doro ndo sikuru hanzvadzi yamai chaiyo, pamwe ndo vakaendesa vanhu vese kuchikoro zvekuti zvavanenge vataura ndo zvinoitwa pamba ipapo. Handiti mapaona. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinonetsa. Even kuti imimi semhuri munge makayanana in terms of how much do we charge, how much do we, pane tunhu tudiki tunoparadza musha. Kungoti sisi vacho because vakaita engineering plus vari kuAmerica, pavakaroorwa vakachajwa certain amount, and then mumwe wacho because haana kupedza form 4 anochajwa a certain amount. Munozviona? Saka vana vedu mari dzavo dzakafanana here kana dzakasiyana, and then flip the coin, munhu anogona kutena around oti muri ma-gold diggers, because apo impa makanzwisisa kuti uyo haasi kushanda ndobva machaja makarelax, and then uko muchifunga kuti I think you're very right, and then you flip the coin uyoti muri ma-gold diggers, because mazoona inini mave kuda mari zhinji. Okay, so those are some of the things that we don't talk about. I have often actually noticed that sometimes we have couples coming in vechidiki vobva vauya vanouya the first session, second session, third session havachadzoki. Why? Because pachavo vari two vasati vatoroorana vatotanga kuita conflict. Pachavo vari two vatotanga kuita conflict because vanga vasina kutaurirana kuti apa tinoita sei, apa tinoita sei. Something like ko sakaroora ringaita mari, and mukomana pamwe ari kufunga kuti ndofunga 2.5, musikana ari shocked. What? 2.5? And vototanga kukweshana pachavo. Hey mama wakati, wait, you were discussing this with your mom? Were you discussing me with your mom? You know? Saka already motoona kuti zvinhu zvave kutonetsa vanhu vasati vambotanga musha. Ndiri ipapo, I want to talk about family discussions that extend into the night. Sometimes good discussions and sometimes bad discussions. Manga muchiziva here kuti kurara hope kunoita kuti vanhu vave relaxed, mood avo
ave calm, vakwanise kuingenja brain dzavo dzakadzikama. Manga muchiziva here kuti if people stay late in the night, even my wife talks about it, kuti mabhodha munoita akareba ekuti vanhu pfungwa dzavo dzaita sei dzaremerwa, munopedzisira makuita madecision asiri iwo because vanhu vakange vaita fatigue, pfungwa hadzishande zvakaita sei zvakanaka. So sometimes muchaona kuti manegotiation mazhinji anowanzoitwa zuva rovira and things stretch into the night and people are tired. Vamwe vabva kumasvingo, vamwe vabva kupi kwakasiyana siyana, manegotiation achingoitwa you know, until vanhu vanoita mashort temper nei. Ndo mukaona kuramwa kunoita vanhu kazhinji kunowanzoitwa neusiku. Vanhu vakati toda kana kuine muchato, we actually see that most people lose it on the wedding day or around the wedding. What kind of a wedding are we going to have? Vanhu vemazuva ano vati toda destination wedding. Apa hafu yerudzi haina mapasipoti, haina mari yechifuti, mari yendege, munozviona. And hausi kuziva kuti usually then people suspect kuti ndofunga destination wedding iri kunzi toda kunochatira kuBali kuitira kuti tisaita sei tisaende. Handitika saka muchaona kuti muchato mizhinji vanhu vanosara kuchata asi vatodamburana nehama. Pamusana pekuti futi munhu paanorerwa zvinonzi mwana ndewerudzi rwese, naika ndewe clan, handiti? Asi wakuda kuenda kumuchato muda kuenda muri 2 and a few family members who can afford. Saka dzimwe nyaya dzatinoona dzinoparadza muchato ndedzekuti tiri kuitira kupi, what kind of a wedding is it, how many people are going to come. Zvinova zvanzi no children and strictly by invitation. Invitation yachona zita rako kana risipo you can be turned away, ndizvoka. Mukasanzaro futi muchati kumuchato kuya imi nevakushanyirai vese vari 7 mongopinda makudii futi makuenda zvinhu hazvichadii hazvichakwani. Mumwe munhu ari kuchadya chikafu peplate. So it's those things, small things but big things, zvinoita kuti muchato uita sei usafambe zvakanaka. Kana vanhu vakazosangana vari unequally yoked financially as well, mubvunzo unowanzouya ndewekuti mari ine basa here, ko chikuru rudo. Rudo rukuru but unequal yoking financially ine zvainodi futi zvainonetsa. Mazvona, if you have all the means unogona kuita sekunge waakutonga vekwauri kuroora kana kuti kwauri kurorera. Naika pavanga vachifanira kuitawo madecision avo havasina decision because havana chekubata. Zvimwe zvinhu izvozvo zvinoda kuongororwa kuti inferiority complex kana kuti kufunga sokuti uri kubiririrwa kana kuti uri kudhererwa, zvinhu zvinotoitika naturally. Saka equal yoking ine zvayakadii zvayakanakira. Kune machansi ehondo dzakawanda, ichokwadi ichocho. Pane chaibuda manje zvichinzi ndakarera mwana wemukadzi wangu iye zvino akuda kunoroorerwa, akuda kuenda kumuchato. Kadhiri kuti chi baba nani chete namai, iyo tindoenda na baba vemwana ndevapi ndevava. Uye akati wait a minute, ndinoziva kuti pesa boys yababa vemwana pandaimuita sei pandaimuchengeta. Munozviona? Saka macomplication iwayo ndo mamwe anouya iwayo. Zvinhu zvekuti vana vedu zvimwe zvinhu zvatino encourage munhu achinoroora ndezvekuti tarisa kuri kubva munhu. Zvanzi chinhu hachiwiri kure nemuti wacho. Inoti chifana yacho away from the tree, handitika? Saka it's very important. Fast forward, zvimwe zvinhu zvatoti mimo futi mudi muone pamunoita madecisions yenyu in your family, you want to know that you are actually influencing the children around you as well. Tine vana vakawanda vanoti zvina handirori kana kuti handirorwi kana kuti nini, vanoita ma very weird decisions pamusana background yavakaita sei yavakararama. Vanga vachiwitnessa mai vachirohwa, vanga vachiwitnessa baba vachitongwa, mai vachitonga kana kuti baba vachirohwa futi. Conflict kana kuti
madivorce akasiyana-siyana. So some of the things that we do in therapy is to come up with a genogram yatinoti family tree naika yekuratidza kuti uyu akaroorwa manga muri 7 pa7 apa makamira sei, akaroorwa akafa akadi ane vana vangani. Saka tree dzevamwe vanhu dzinenge dziri complicated zvisingamboiti, and how they have turned out to be is based on that background. So the decisions that we make as adults as well is very critical in influencing vana vedu. So amene kana paine mwana chekuwedzera pa wedding. Yes. I think even pakudzidza vanhu vaidze kuitira mvura munhari almost mukati mako aiti relatively akakakarorwa late akange masakire nani ngakagraduate saka mufamba wachiti akange kuchati musigraduate akakaimwa mufamba wona the husband was the semi drive saka each time tichibva kubasa yawana picture yakabviswa saka sitozozviziva pavadenii panzepo vavabvisana panzepo vadisa drivers apochiwo pamadzirisapochisa picha sau drivers license yako diminishbo vakatositamba rakatosiyana nenyaya kuti leti angariri nani baba wasita semi driver amende pakasvika kuona akasingazvisire tumaketi drive. Okay, so as Christians, we're not putting any unequal yoking in terms of financial strength. Kana kutukudzidza. Mozo zvoona zva hazvishandi. Zvino zvisingakushandirei vana makavatsanangurira here mamiriro azvo, kunaka kwazvo nekudii nekuoma kwazvo. Kana kuti tinomira atozodii auya nemunhu, kana auya nemunhu taakuti anoitei, handiti zvatotanga kubvunza anoitei, munzwa kuti hapana zvaari kuita, kuchikoro akaitei, I'm not sure, I think munozviona ka. Saka then chinonzi rega ndo chiri pai chiri mumaoko. Kuzoti muchiita hondo yekuti munhu arege munhu wake zvakudii zvakunetsa. Even mumwe munhu anenge achitove dysfunctional, iye anenge achitoti inini ndini ndega ndinomuita sei, ndinomunzwisisa. Even maparents ake hamudii hamunzwisise. Yes, yes. Right. Okay. Saka regai titaure ne-unequal yoking. Bible rinoti hairidi unequal yoking ndizvoka. And usually tinozvitorera pakunamata. Kuti munhu tora munhu anotenda zvaunoita sei zvaunotenda. And izvozvo zvakakosha stereki. Vana vazhinji saka ndangodzibata unequal dzacho dzakawanda. Vana vazhinji vanofunga kuti if they get along and they can have conversations together, zvese zvakatodii zvakatonaka. I like him and he likes me. We talk. Yeah, we talk. Saka vanhu vanozokanganwa kuti there is more than just talk in what? In marriage. Kana tiri kutaura panyaya yekunamata. Kunamata is like your lifestyle. Naika unotofamba nako nekubasa nekwese kwaunoita sei nekwese kwaunoenda. Come weekend, what you do over the weekend zvinotodependa nekuti unotenda zvipi. Hani mazvona vamwe vachada kutanga kubika chikafu musi Friday wakuti kana zuva ranyura hatichaita sei hatichaiti on stove. Like, wait a minute, I don't get it. Yeah, munozvona. It's very hard to get someone, and it's not fair to get someone and then you want to turn them to start observing these strange things that you do. Are we together? Saka it's those, I know, I think, because I'm to fara reunion.
ndotombomuinvite achiita sei achiteerera kuconcert but upenyu haugari kupi kuconcert hani mazvona saka unequal yoking even if you belong to the same church munogona kunge futi muri unequally yoked in terms of the strength of your beliefs uchaona kuti pamwe iwo nezvaunobhilivha zvakanaka pamwe zvemapfekero madyiro munhu mumwe wako anenge achingoataka chete nyaya yelifestyle nehealth nediet wobva watonoti tiri kuenda zvedu chechi imwe chete but takatosiyana saka those are the details that we are talking about in terms of spirituality. Number one, vanhu unequal yoking inooneka mumwe wako haambosuggeste kana zvekunamata kana zvekuverenga bhaibheri kana zvekudii ndizvoka anongoti ndinoenda kuchechi but there's nothing in what they do that is evidence of what they believe in mazvonaka. Then toenda panhau yechikoro munhu akati dzidze yes okay my question is based on the financial part tiri kuuya kufinancial tiri kuti saka tanga takumboenda paeducation yataurwa apa nditika zvanzi mumwe anga ine degree rake umwe anga ine masters akadisplaya cape yekudzidza umwe asina. Do you know kuti kudisplaya cape yekudzidza usina zvawambotaura uri utangi wakuvhaira kune munhu anenge asina wokudii asina kudzidza asingazviappreciate. Does that make sense? Saka zvakakoshawo kuti vanhu vange vachienderana because kana kusiyana kukanyanya chero pasina zvawaita perception inogona kufunga kuti munhu ari kudiwi either ari kundivhairira kana kuti in fact kusiyana munenge motosiyana mafungiro amunoita zvinhu maitiro amunoitawo amunoita zvinhu ndizvo here ndizvo munozviona kuti kana une hama yako yaunoda stereki maybe sister yako inogara kwainogara zvinhu zvaanokoshesa nezvaunokoshesa zvakaita sei zvakasiyana pamwe iye anokoshesa maybe pamwe anenge achitovewo neexpertise yearea yekwaanoita sei yekwaanogara nekwaanoswera. Does that make sense? Hatisi kuti pane chiri better kudarika chimwe maybe munhu ane expertise yekuziva kuti nguva inoyi kunoita matics pamombe dzakadai mushonga wakati ndo unoshanda iwo kusaidi ikoko uririma saka nyaya dzenyu hadzizonyatsoita sei hadzizonyatsofambirani as much as possible. Okay. Then tochienda panyaya yefinances tiri kuti isusu kana pakanyanyoita unequal yoking pamafinances zvinhu zvachona zvinonetsa stereki particularly where a woman is more financially yes and the other person is not. Zvinhu zvacho zvinonetsa ndozvakuti vanhu havazvidi kuti zvitaurwe but ichocho kwadi pasina zvawamboita kana mari iripo munoziva kuti kana mari iwe nayo dzimwe nguva you make quick decisions usina kumboconsult without meaning any harm and notice ndiri kuti kana mari uinayo handisi kuti mudzimai kana kuti murume ndizvoka unotongokurumidza kutoita decision but kana usina unofanira kutofona wokumbira unofanira kutsvaga futi weiye kusvitsa zvinhu zvacho handiti saka you find kuti maconflicts akawanda anozosimuka manje where perhaps someone is making quick decisions without fully consulting and the other person feels insulted. Yes. I think the principle is God said a man should be a provider. And then now we've got a situation where women have also been empowered to become providers. Saka panongaita mismatch. Murume akati mari yakati shomekei. Then pakuenya the submission and so forth. Okay. Nyaya yekuti munhu ngaaprovide ichokwadi handitika. Unfortunately, the world is twisted things around. Pamwe NGO inobva yatoti tikuda vanoti females are encouraged to apply. Mazvona. The gender bias yekuti madzimai ave empowered inobva yaita kuti mai ndo vakudi ndo vavikuwana. We find kuti usually
machallenges akawanda anouya pekutanga vanhu umwe anga achiwana umwe anga asingawani ende uyo anga achiwana anga achitonga nedemo naika kana umwe akazongowanawo bedzi handizivi toti pamwe ari kushanda zvaakadzidza kuona iwo chimboita here akukuitirawo naika kuti muri kuda chii muda kutenga chii ndipei list yacho zviri kuita mari and then maybe yoverengwa handitya yozonzi chii mareceipts ende kana zvashota kwainogoshota sei but izvi ndo zvamakaita sei ndozvamakataura izvi zvinhu zvacho unotoona vanhu vachinetsana netunhu tudiki twokuti ndanyora list yevana mauniforms ndikakanganwa sechewo saka pandakazoti ndiri kuda sechewo nyaya chayo chibva yaita sei chibva yatooma kana kuti mari payakazoshota because ndatenga sechewo saka turn the tables umoyo ndo akudiwo manje ndo akuwana mari saka we find that a lot of men particularly are not comfortable for women to have more money or for women to talk about what's happening in their lives. Zviri nyore kuti munhu achienda kwambuya vake kana kuti achidi achitaura nezvaaita naika kana kuti ndichibva ndazotenga chakati ndichibva ndabhadhara fees but zvikataurwa nemumwe munhu zvinoita sokunge akuda kufukura hapwa mazvona murume anogona kutaura kuti pandakatenga stand yekuwaterfalls but mukadzi akazvitaura pandakatenga stand yekuwaterfalls mazvonaka munhu anofila sekuti aita sei afukurwa hapwa hatisi kukuudzai kuti tikuudzei kuti munofanira kuita sei kukuudzai kuti muzive zvinhu zvinogona kutibura hasha not only yenyu but even nehama dzakaita sei dzakatenderedza kuti abhudhi mukadzi wacho anobva ada kuti muone kuti iye ndiye ari kutonga ndiye ari kushanda. It's easy kuti kana vanhu vachida kukumbira mari bhudhi vatendai mupiwe namai Mavis vape instruction ndizvo vape instruction kuti mai taurai fonerai muroro wenyu akupei 300 but kana mari iri yabva kune murora ikaenda kuna bhudhi then it becomes harder kuti murora ndiye ari kuita sei ari kukola the shots. So zvinhu izvi zvinhu zvokuti munoda kuti muonesane nevana muonesane even imi pachenyu nehama neshamwari kuona kuti iyi aspect iyi wanga wamboitarisa here izvi ko iyi ndo pamunozonzwa munhu achiti zvinhu zvese ari right asi panyaya yemari panyaya yemari including kuti inoshandiswa sei vanhu vakasiyana in terms of their beliefs of how money should be spent and how much should be saved if at all it should be saved. Zvinhu zvacho zvinodi futi zvinonetsa. Particularly key is the issue of how we support relatives. Usually munhu ane mari ndiye anenge achiita call the shots pakusapota marelatives. Flip the coin zvaakudi futi zvavi kunetsa. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinoda kuti vanhu vaita sei varonge vabatsirane. Ameno kana pachine mapindurika. It's okay, vunzai futi. Ndikufunga kuti mhinduro yangu vanondipa makune vanourana. Okay. Nokuti makutotaura zvanansi sindowazofuna kuchitetewa kudai awana vatogara. Ini ndandabvunza mubvunzo ndiri kuvana vedu vatina mumba tinotenda graduate ari mumba ndoda kuzama kumupa mazana kana kuti mwana wangu musikana ari panopakonapo ndoda kumupa zana ndiri kuti inini totarisa here financial how do we see it because the family life inonetsera kuti 2+2 it's not 4 always it might be 6 at one time. Okay. Nekuda kwekuti haina a certain formula yatinotenda nayo. We are lucky to have tinomumba agraduate but tine mumwe anenge achingobva panyazopanishe mazautsi asati atombobuda munonzwa saka kuti nini hapana method ipapo. Okay. Inenge andibvunza utokudza ndakarora ndiri kucollege iye wana masisa vanga vakatozomanya zvinotomubita apa ndini last born
apa musikana atouya zvinotoita sei murubata zvanotaura saka ndikuti pakadaro manje tazoumba medu taizonotenga kakg kenyama iyeima mixed cuts tiri tutazoenda fedha munokata kubharisa conscience dzifunga kuti nyama yayo yawanda saka takatanga nyaya yedu panonzi parukangawe takatanga kukubora saka kana muchinhu vachibvunza mubvunzo ndiri kubvunza ndiine background kuti vana vedu ava vatinava totaura zvinhu zvechaizvo katidi kutaura zviri artificial vana vedu ava vachazotakurana panguva yatisina kugadzirira today we are lucky wimba yakutopractice akutoita dhokotera uyu tinogona kuti chamani be careful kana uchishandauka nemaklasi awa one amanenja kusvika padat level but pane kuti achangosvika mwana kubva kuchikoro form 4 and zvatoipa kuti anotoripo kuchikoro kwacho ndopana achibvunza kuti financial unofunga kuti at that stage it might ndinokufunda it might not work because imo muno matigere muno borode muno muchaona kuti vamwe vacho vakukomanda ndovasitomhori kumatigere why because vakangopinza ndobva vachibata vachimasa chigemu chacho ndobva vatoenda okay saka regerai titi tiri kutoti isusuka mwana uyu achiri mudiki asati ave nemukana wekuenda ndo pekutanga kutaura nyaya ipapo mukamira akuenda it's too late because pamwe hapasina zvakawanda zvamunogona kudii zvamunogona kuchinja saka hamusi kungotaura chete muri kutotaura muri kubuilda iye mwana kuti ave nepfungwa dzake aziye ave nealgorithm yekuziva kuti inini semunhu vanhu vanoshandisa zvinhu zvakasiyana siyana vamwe vabereki vanoti musikana wako icertificate kana kuti idegree kana kuti idiploma usati watanga zvimwe zvinhu musikana wokutanga idiploma handitauri newe pasina izvozvo I know some young men anga achida amitisa kumhanya achiti ndibatsirei vakati pedzisa uchingouya nechitupa chako the family is there to support you the way your family supported you mazvona mufana anga aenda kuchikoro akanga azi kunoziva vano vemazuva pamwe asiya kuri kuda kungoitwa dissertation chete kuti certificate ita sei ibude mutoona kuti munhu aizvi gore zvaratotopera rimwe ratopera vaikadzidzanawo vatograduate saka family inongoisa condition kuti iwe suku muri kwedu unoziya uya nediploma rako and we are ready to support you kuitira kuti mufana aziye kumhanya akadi akananga saka the conversation should start kwekutanga mungadere kuti mwana wenyu atangire pamakatangira imimi achitenga mixed moya kumba muita sei muicheka ndizvo ka tiri kuti isuska vabereki vedu vane zvavakaachiva isu tavewo neimwe level iwo mafamily life aya anga asingaitwi mazuva evabereki vedu handiti saka tave pane imwe level totarisira kuti vana vedu vaite zviri nani kudarika zvatakaita isusu and imi ndimi makatowana support mukaramba muri pamwe chete vazhinji vamwe vakatanga vakadaro pamberi pacho zvaizongonetsa musha uparara saka let's set a firm background nevana vedu tivadzidzise vagone kuita madecisions even tisipo iyi ndoda kupa task kwatiri tese if you've got a child kana angave mwana wako kana muzukuru kana kuti hama have you instilled the values so that they can make decisions even in your absence Yeah, you know, I think I'm arguing within my mind about the concept unequal yoking. But why I'm definitely in my mind about it, they put it biologically, could be different, local knowledge, we easily acknowledge. Biologically, we are stronger. True. You are different. Okay. You could initisarora sakanora asiri hanga zvachose ndokuti
tikudise mwana ari strong ndizvo saka scientifically handitya pane zvimwe zvinhu zviri principle zvekuti hatifaniri kumbova different ndizvo ka pane zvimwe zvinhu ari maprinciples ekuti hatifaniri kuva different kozova zvimwe zvinhu zviri nice sekuti uyu akanyarara uyu anotaurisa kutaurisa nekunyarara zvinhu zvakaita sei zvakanaka zvese hapana chakaipa. You are now complimenting each other. Yeah. I always look at myself as trying to balance in favor of what practically unfolds in life, right? Because okay, my observations are very in as much as we want to emphasize marry either same, education either same. I have also seen that in life, but the way once you are in a marriage, the way your pattern unfolds, your history unfolds, the way your life happens, in most cases, it turns those things around. What I'm saying is, unokwanisa kuti muchinourana nhasi musikana kuti inoda ane mari yakaenzana neyangu anditi financial equality. Matifambe so until anokwanisa kuenda kuzero chaipo oenda ku 100%, right? It can be the other way. Mataka makadai murume oenda kuzero chaipo ukazoenda ku 100%. And in my friends that I associate with, that is happening more often than not. That's true. That's true. That is happening more often than not. So that makes me worry about overemphasizing the concept of divine. Why? Because I have seen zvinochinja muupenyu. So I would rather propose a concept of tolerance. Yokuti kana ndaroorana nomunhu, I should have it whether I am supporting 100% or whether I'm being supported 100%. Okay. All right. So I think it's probably stronger. If I were cancelling something, I would probably, yes, hint to that, but then knowing that in life, it's going to change. You are very right. Let me take his hand and then respond to that. Okay, I think mine was in some way a response to two things that the concern, as you said. Well, the first thing I think is your initial premise was based on scientifically, where you marry someone different and you become strong together. So that if I'm not mistaken, the principle ends up being survival of the fittest. Is the fittest man and the fittest woman coming together? And but I think that actually goes very well with the concept of being unevenly yoked, because in the scientific, in that scientific example, one that is strong is not going to marry one that is weak. They marry one that is strong, so they are evenly yoked. So similarly, when I suppose putting it back in the context of the discussion, when you are younger and you are looking for someone, you are also looking at the start
You are looking for someone who is got the same values, the same belief system that you have. So you are equally yoked. And then, of course, as you said, life then takes its turn. But I think it's just remembering, as you're going through the differences, that life is like that, but you're initially yoked evenly. Yeah. Remembering that then allows you to be able to balance out when things go. I hope that's So Saka, let me try to respond. And there are a number of ways to respond to that. There's one person who is going around interviewing the richest people in the world, billionaires. I remember one of the conversations, excuse me, I would like to ask you a few questions. I hear you are a millionaire. Sorry, no, I'm not. And so, are you not? Yeah, billionaire. And one of the questions he asks is, if you had to lose all your wealth today, would you be able to make it again? And what is the answer to that? Yes. I just need to make sure that I have my contacts with me. I just cannot skill to make that wealth. Ichiripo. Mazvonaka. Saka when we say financially, academically, atiskureva mari iri mu account. Umwe munhu anonanga asina mari asi ari rich. Ndizvoka. Mari haana but ane ideas akawanda, ane wealth yainayo. That's serious and significant modification of the concept, which I very much appreciate. Yes. Could you look at the value of your country? Yes. Right. Yes. So you know what? I'm taking risks here. So please don't take anybody should not be annoyed. Is right? The moon kana masine madi. Right. And that does not define who has got the greater capacity Definitely. of generating money. Definitely. Yeah, Sakatawirirana. It's not only of generating money, but tingaiti kana kuti common sense chai. Ndizvoka. Mukutaura nemunhu unotoona kuti apa uyu pamunyati tiri equally yoked. Uyu chikora chisino chinodefine wealth. Even mari iri mubank, because zvanzi full akapiwa mari tinovaona vanhu vakawina rotary. Zvisati zvambodii mari yacho yatoparara mazvibataka. Saka unequal, then you also want to think about munhu tikamumisa apa tisikutaura full ane mari still haasiye watiri kuti mwana ngaende anoroorwa naye. Yawanikwa sei mari iyoyo? Ikapera anogona here kuwana imwe in legitimate ways. Tiri chese handiti? Tiri kuti isusu vana, saka isusu vana vedu, saka tinzwei vana vedu tivabatsire vaziye chinhu chekutsvaka. It's not the amount. Even though sometimes amount inogona kutipa indication yekuziva kuti munhu ari kuita nezvei. Kuno mwana anogona kunge ane mazano mazhinji asi pasina zviri kubuda. Naika wokuti uya watinozoti there is a need to make sure kuti reality pane time yaunofana kuona kuti dream nereality ngazvichisiyana. Handiti? So yes. I think but ndakachida kungoti nditi Dr. Machana zvavari kutaura vari kutotaura zvinhu zvekwavari kuswera nekuti inini ndinokuswera anotouya mwana nemunhu wake asingashandi asingatoshandi vauya kucounseling haatoshandi anouya uchikupaka mota apa akamirira mukadzi kuti apedze basa apedza agoti kuti iyoyo mari yacho ndaiuya apa ndinotanga kushanda kuti baba kana mari yacho yaapa
Yeah. Saka honestly panotori dambudziko riri serious. Muchitozwa zvichitaurwa kudai. Kune vana vedu vanakomana vekuti vana vakadzidzisai vana. Asi torina chanoita zvachose. And tino expect harmony musi. Vanotouya kucounseling kwacho vakadai. Iye haana chaanotoita. Ende kazhinji kacho ndovane reckless arrogant pakutaura. Ndekuita siwo anoona ndakadaro ende shuwa unenge wakatomona. Saka maybe concept yacho yavataura ndepatazvamunaisa ndizvozvo but chandakuda kuti ndidzose panzvimbo ndichocho chekuti pavanototaura kuti unequal working in terms of finance zvinhu zvitori reality zvitoripo zvinhu zvitori reality zvinotoripo and sometimes maybe kudzoka tichiemphasize pachikristu makristu ese anditika tinodzidzisa vana vedu education of the hand education of the heart education ndo zvine emphasis yakadini yakakosha. If tikaenda kumasangano akasiyana siyana maitiro edu vanoita izvozvo kudzika vabati munounga vaita se regardless kuti arikuiti. Saka vana vedu vanotodzidzawo ipakuona potential kuti tikaenda kuna Benjamin hapana chinobatwa ngazvimotenderera timotenderera ende mozotora Benjamin iri uende naye ngofunga kuti pane zvinochii hapana chinoita se hapana chinochinja. Saka tingamoderate tingaita sei but pareality kutoitika izvozvo zvavari kutaura izvozvo ndizvo chete. All right, thank you. Saka tiri kuti point of correction hatisi kumeasure mari just literally. We are measuring all these things put together. Holistic. Yes, holistic. Yeah. Tichidzokera futi kuti where we are coming from, the worlds where we are coming from, dzikange dzakanyanyosiyana zvinonetsa futi. Isusu tinowirirana izvo zvimazera edu handimaona zvinhu zviri kusevwapo nzungu nechibage nei ndo zvinhu zvatinofarira izvozvo. Mukapa ama 2000 havazvifariri zvinhu izvozvizvi munozviona. Mukati let's go out kwamunoenda nekwavanoda kuenda zvakadii zvakasiyana. Ndo imwe equal yoking iyoyo. Unopinda busy uchidya spaghetti nemakaroni zvausingaita sei zvausingadi iwe uchida muriwo une dovi handimazviona. Saka unotozitanga kutraya kuita acquired taste zvisingadii zvisingabude. Tinozviona zvinhu izvi umwe munhu achave compromised either uchangova kuita zvemapizza hausingadii hausingafariri kana kuti unomanikidza munhu kuita zvenzungu zvaasingadii zvaasingadi. Saka it's important. Handizivi for some reason generation dzinyowani havadi zvinhu zvatinodii zvatakakura tichidya zvinhu zvatichitiende mbambaira iri kunaka. Ngati no sorry I'll pass. Uchaudza kuti ko. Saka tiri kuti unequal yoking haine kuti murombo nemupfumi zvakakosha izvozvo hazvitisi kuzvisiya because kana uri mupfumi pano kwaunoswera kana uri murombo pano kwaunodii futi kwaunoswera. Pane there are things that define you, things that you enjoy handiti. And saka differences idzodzo idzo munogona kuaccommodatana zvenyu but it's nice to enjoy something together. Even nelanguage inotofambirana mazvona. Ndaiti zvimwe zvacho tozviona even kuma unequal yoking yema international interracial marriages. Hamusati mambona chinhu chakaoma saizvozvo. Uchada kuseka nechirungu. Umwe munhu achingoti wangu ndeipi handiti munozviona asi zvatopera. Iwe hairstyle boy here vatotaura zvinhu zvakaita sei zvakatowanda. Iwe uchada kuti excuse me I wanted to ask about you. You know, saka it's those small things zvinhu zvinodyiwa zvakatodii zvakatosiyana. Umwe ari kuda masaladzi nema-olives nema-gherkins. Umwe ari kuti ish inini ndiri kungoda something simple. Yes. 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 Mudaunora ene mapedza izvo mudaunora rako. Like wait, why? You know, saka it's those small things and big things. Anditika regerai timove tiende tochingomova toita zvedu fast forward. As children grow
vana pavanozvarwa vachikura. Ndataura nyaya yekuti ngatione kuti vana vachengetedzeka. Kudhara kwanga kuchinzi kana munhu azvitakura the whole clan village yese yaiuya, uyu nemuriwo nedovi, uyu nenzungu dzakakangwa, handiti kuchinzi mbuya mutekede vachichengetedzwa nutrition yavo. Vana vemazuva ano mufunge mukavaregerera vanozvara vana vanozotitambudza pamberi apo, because nutrition havaita sei, havaizive. And yet in the first first trimester, second trimester, munhu paanenge ari pregnant nepese pari kuzo mwana achisunungukwa, iyo period yedevelopment iyi ndo pari kugadzirwawo brain kuti dzisimbe. Mazvibata ka? Saka tikaregerera vana vanenge vasina anonyatsovaudza zvinhu, ende vana even azvarwa wacho anenge achiramba zvimwe zvinhu. Isu taitonzi idya uita sei ufe, ukafa ndinoita chii, ndoita mumwe idya. Zvino iye anenge achingoti hadi uona mwana aringopiwa butternut riri sweet, aringopiwa butternut riri sweet, zvimwe zvese because ari kuita sei, ari kuramba neconvenience yaveko. Saka it's important for us as elderly women and fathers, men, to see kuti vana vari kukudzwa here nenzira yakaita sei, yakakosha in terms of nutrition. Then also when children are growing up, their brains are still very kunonzi mama networks achiri kufomwa. It's very easy for them to learn new things. Saka memory verse aya ndonguva yekuti vana vaita sei vaite. It's very easy, they will learn, vana can learn even different languages kana vachiri kukura. Kana vazokura mapath ave established, it's hard for us to gain any mileage. One of the things that's very useful is to ensure that we have routines kudzimba dzedu. Nekushanda kwakuita vanhu vakawanda havasina maroutine. Routine ndeyekuya yekuziva kuti tinomuka pano nenguva dzakati, toita worship nenguva dzakati, breakfast inosevhwa nenguva dzakati, kurara, supper. Routine ine zvainoita musystem yemunhu in how you are organized and how you turn out to be. Ndosaka muchiona vamwe vanhu vazhinji varungu vakawanda vakarongeka because zvinhu zvavo maroutine, supper time, meal times, bath time zviri set, zviri strict, and that routine is helpful for emotional well-being, for development, for your planning, for your general outcomes. Tinosangana futi zvimwe zvinhu tinozviona. Mwana akaenda group A school nemwana akaenda kune chimwe chikoro, unotoona kuti vanhu vakaita sei vakasiyana. Even mutherapy ukati masangana nhasi after about 3 sessions ukabvunza something, unotoona mumwe anenge akazvinyora, ane ka notebook kake, wait let me check, I came here 3 weeks ago and this is what I had written down. Umwe anongouya pacrisis chete. Kana aita crisis, I need to see you urgently. Munozviona? Kuzoziva kuti zvinoda kuti follow up, zvinoda kudii kuronga upenyu hwake kuti huve nestructure. It's very difficult. Amukwacho munovaziva mwana vokuti anomuka achiti ndiri kumboenda pabonmash, mozonzwa kuma3 acho ndatova kugweru, ndazosangana nanhingirikini ndika ndakugweru, I think ndinogona kudzoka mangwana kuseni. Wotoona kuti apa pakapa disorganization it will spill into other areas of life. And kubudirira kwacho kunonetsa. I wanted to talk briefly about parental fights and conflicts. Kazhinji we fight amongst ourselves, we fight with relatives. Chimwe chinhu chakaipa ndechekutaura zvakaipa nehama dzeumwe wako, whether aripo kana kuti hapo. Tiri pamwe chete. Vana vanenge vachitoziva kuti dhedhe havafariri hama dzekwani dzekwamai, kana kuti mai havafariri hama dzekwani dzekwababa. Sometimes vana vanogona kutanga kuitira attitude the other side of the family. That is not right. Because munoziva kuti dambudziko rinozoitika nderekuti you will not always be there for your children. And pamwe iwe usisipo, vanhu vai vari kufanira kunochengetwa kwawaita sei, kwawainyomba. Unonzwa mwana achiti daddy, your brother is here, your brother is come. Daddy, your brother is come. Mazvona? Izvo zvamwe havasi kutomboona kuti what's wrong with that, because majaira tsika isina kunaka. Handitika because this time ngoziva kuti baba ndibaba vadiki kana kuti vakuru. Mazvona? Saka munhu mukange musina kudzidzisa vana venyu because munavo, I'm quite sure you've had those experiences where musisipo
vana vaya vakuchengetwa kwamaita sei kwamaisvora ende vanenge vasina kana relationship nevanhu vacho ikokoko because hamuendi navo for one reason or another. Then mafights anoitika between parents, vana vanonhonga. Even when you don't shout loudly, they can pick the vibes of negative things between you. Sadly, sometimes people actually fight about the children in their presence. Ndiwo kuita ineno futi because basa kwangu kuti ndakudza kuti kune meeting saka ndini tungoita school run saka you are fighting about the child in their presence. Mazviona ka zvinhu zvinongoitawo sezvinei pamwe mumwe anobva aziita accident kana kuti pamwe mazonetsana maseparata marambana. Usually children take responsibility kuti ndini ndakaita kuti vabereki vangu vaita sei varambane because they were always fighting about me. Kana kuti iye munoona kuda kuzviuraya zvanzi because dai ndandisipo my parents would live happily ever after. The number of people who try to commit suicide is shocking. And I say this not to scare you, but it's shocking how many people try, not once, not twice, not 3 times. One of the people that I was working with, akatoti I've tried several times. I think it was like more than 4 times. Once I hope one time I will be lucky. Mazvona chimwe chacho ndechekuti vana ava hatisi kuvadzidzisa problem solving. Naika tinovatora tichivadropa ndizvo ka vawana mewu yakaita sei yakabikwa ivo chavo kungozodya nekuisa ndonge vazosimuka vachiisa pasinki. Manecessities atakawana neurban life but anodzorera vanhu kumashure. Pataimuka tinotsvaga huni tichivesa moto tichidi unoita mamwe life skills but vana vedu vazhinji havana life skill. Kumuti kwira pakombi unoburikira pana 4th wobva ipapo wozoenda kuna rezenda haaita sei haazvizive. And sometimes we laugh about it but mwana iye akazosangana nemarealities chaiwo anonetseka kuadjust. Saka what are we saying? Try to expose your children. It's a psychological phenomenon. Inoti expose your children. It can be gradual exposure. It can be flooding. Kutomuti ndiri kukudropa pano tosangana kumba kana kuti asvikewo papapa ati pahood ndizvo ka aitawo gona kuitawo nharo naconductor makundipfudza ndabvira kudaidzira ndiri kuningirikiroku life skill handiti life skill ndabvira kudaidzai ndipei koini rangu ndisati ndaburuka chisanondipei koini rangu ndaburikira pamberi apa mumwe munhu anenge asina. Mumwe munhu aiseka akati vakaona kamwe kablas kanga kapinda mukombe hanzi tanyasona kuti munhu wekuprivate school hanzi achiti makadini excuse me ndikona kuti uyu haasi streetwise handiti. It is my prayer because Jesu akati ndiri kukusiyai munomu ndizvo ka you are not of this world but ndo mamuri kudii mamuri kusara. We need to be streetwise. And so let's train our children in different ways. Kuti mamusi maybe nekazini yacho movapa mari yebhazi ngavaita sei ngavaende ambonoshopawo mutauni momo achinegotiata naika kwete kungoti maflyer maenda kusouth apinda munhu maflyer maenda kwakati munhu asina life skill, including even giving people money, training them to budget, training them to save, training them even to make money. Ndizvo ka how would you grow this money? Pamwe otora mari iyoyo tengo something chaanogona kunotengesa kuchikoro. Does that make sense? It's those small skills which will help a person to be streetwise. Aminoti pana ane ka commentary one or last before we close. Yes. So to go back to the financial thing, I think it would be beneficial for parents to get their children to maybe see a financial analyst or somebody who's into investment banking. When I started my investment portfolio at 19, I went to meet a very wise man at a Standard Bank in South Africa, and he broke it down in this way, that as much as we want to look at earning capacity right now, you could have an accident and be a paraplegic. So you need to start looking at certain, apart from potential, how does this person spend money? Mm-hmm. Is this something I'd be okay with? If we were to make $1 million, is he going to spend 20% of that money? Mm-hmm. Or is he going to put it back into an investment portfolio? Is he going to be able to make sure that if I need treatment,
10 years down the line, it's still available. I think we definitely do have ups and downs. Sometimes you're employed, sometimes you're partners. But ultimately, are you with a person who can understand how you would want the money to be spent? Right. And are they with you knowing that they also trust that the money will be spent? So I'm in education. And for some of the arrangements, some that people have made, some fathers have bought properties for their children. But every time kids are of university, will take his ID. Simply because he didn't trust his spouse to be financially responsible with the assets going forward. So I think that might be something people need to look at in terms of long-term planning. And then at one of the business schools I've gone to, they do ask that every year, if you can sit down, even with your potential partner, and ask them, what's your 10-year goal? What's your 5-year goal? Because you'll find that most people do not have, or maybe they don't have it written down. Yeah. For them, child for what to go better man. Yeah. Okay, can I buy what it is saying? Right. Okay, what take a stand? What's your capacity to build? Yeah. Right. You know, you've always wanted this dream car, but is it something you're going to go get now, or you're going to wait until you're 50 plus to get it? I think maybe it's essential for people to understand if they're on the same page, whether if the person's earning more than you at that time or they're not at that time. Yes. So she's bringing a word that might be helpful in our discussion. Chance to be on the same page. Do you equal yoking and unequal yoking? This is the concept and it Saka, thank you very much for that contribution. Yeah, you may not be the same at that time. Chimwe ndechekungototi ngatiti pamwe mumwe ari academically talented. You want a partner who is going to cheer you up, cheer you on. Ndizoka. As opposed to buku zhinji dzaka mazwanaka. It's actually in acknowledging the value of something. Even though I may not do it, but I can cheer you on and you do it. Zvinhu zvidiki marinde imwe exercise jai. Umwe munhu anobva atoti wakubuda kuchienda wakadaro chikuda kuzodii kusimudza you know kunoona kuti mavalues enyu haazi kupindirana. One of the things that we can do is to involve our children in how we are doing. I see vanhu vazhinji vari munomu mese muri muno pamusana pekuti you've achieved a lot of things. Vana venyu vanogona here kufamba matsiko amakaita sei amakafamba nawo. Have you trained your children to be able to start with a quarter mixed portion 1 kg and cut it up kusvika mabuilder kusvika masvika pamuri to stay with your partner with money or without money? Munozvona? Have you trained your children to be able to do that? Imwe training yacho kupa vana zvinhu zvekuverenga zvinoita kuti vavhure pfungwa. Vana rich dad poor dad ndizvoka meno zvinhu zvakangosiyana siyana zvekuti vana vavhure pfungwa. Kana kuine maworkshop ekuenda nevana even kwauri kuenda and your child can tag along, involve them zvinovabatsira. Kana even to partner them with role models. Dzingava role models dzekuchena, dzemari, dzespirituality, relationships. Make sure that you identify specific role models that you can partner with for your children and also for yourself. Indichitobuda muno ndakuda kutodzwa muri kuona kuti paita financial advisor paka. It's opening your eyes to all those things and also learning from others so that we continue sharpening ourselves. Kwatakakura kwakusina izvozvi. But now we are exposed to people who know those things. Saka let's get ourselves exposed. Ndingaendiverenge vhesi rekupedzisira. Proverbs 22 verse 6 inoti, train your children off in the way they should go, and even when they are old, they will not turn from it. Saka, as parents, as grandmothers, as ngatibatsiridzei kutraina vana, and we are also children, we continue to be sharpened. Mwari ngatikomborere.